Masera siku muri Zimbabwe kamukatini yakadzoka nedzimwe nhau saka mugare masubscribe mamalike nekuti mumastreets esocial media vanhu ari kuti pane video iri kutenderera rapassion Java achinzanza ari kutuka MaTiTi ari kushora MaTiTi kuti MaTiTi vane maguru akasvava. Guys ndauya panapa kuti titaure nhau yoyo nekuti vanhu vari kumislead vanhu nhau yevideo iroro vachiti recent post yapassion Java. Sanda chinhu chakanaka adune inini ndiri prophet zvangu but ndiri munhu wokutichi akasvika svikawo chichine to catch hatizorambe izvozvo andiri but level roda kuti iwona nditsenda zvimapictures namusoro zvine zvinhingi zvakasvava andiri wapedza usenda zvimapicture oda kumhanya kuvanhu unonyeba kuti ane manudes kuitira zvauri kunditumira oda kundimpresa ndisazvibuditse inini dandiri munhu akaipa zvekuipa ndaibuditsa zvinhu zvandakasendera yo ndakakuratidza ere zvinhu zvandasendera ndikavhunduka kuti siyana ne but andiramba ndwanachi ku comment section yanzi prophet atone zvakasvava azviite ndakati tu siyana ne Guys, murikuona chi? So MaTiTi vari kuaccuse tina chemaposa vachiti ndari release these nudes. But makadata from those nudes haircut yanga ine MaTiTi. Haircut ndo yanga nayo early 2022 muna January and these days vanga sikadana natina chemaposa. Amene kana vakazomsend raw manudes aya after vakudanana. But by that time MaTiTi vaitry kusedusa passion Java. Mongosa passion Java muna nemari and those days ndo pakambo visit passion Java chichi maratazaka passion Java akaconfirm ega kuti ndakasendera manudes but akasvava chichi judging from those nudes ne mapatapata ne magaro akaanzwa nekuroera pazvidzo ayaya. I don't know kuti it was Photoshop yaka edit those pictures. I'm not judging but I'm just saying kuti passion Java is the one behind those nudes because his words aitaura kuti akasvava and chichi then kana ari akazoma edita those pictures kuti asvave kuti zvimeche oro ndo zvazviri amen. But eventually passion Java is the one ari kulikisa masina but ari kurwa indirectly ari kupa vana Ketina masina vachimaburitsa ndosa mchona Ketina ne more evidence and Ketina ari kutaura kuti aiwa yori achiudza MaTiTi achiti MaTiTi ori kuti tina chemaposa ndari kulikisa masina though chizo munhu wakapa manudes and munhu akapiwa manudes in the passion Java. Thank you guys for watching this video. So guys, don't forget to subscribe like this video and don't forget to check my comments at Ambro Kudara. Guys, tine surprise we are dropping a 1-hour movie 2D animation mahora. So guys, don't forget to subscribe.